uchamanya nebhuriripi uchaziya sei iri wiki sezvo achifurira pamwe chete zvinodaro akafanana zvikiribidi ko manje ivo zvavatora chii wamira nerirori washora makusiyana kuti makutoziva kuti kana zvadaiso anenge aripo pana mamabhuru dzinenge dzakutungana kwaisiyana mawana anenge atanga hapana noda kuti wamhuru anditi 22 minutes past 7 o'clock aripo pana mamabhuru right mabhuru ari pano sezvo tinoita masvondo ose adidavira kuti next week mamatari vanenge vari pano pa next week hatine tiri tese December wese pakara zvanaka vari panapa da kuti mundiudze kuti mabhuru ari panapa maziva 0714 024 553 mutaure mazita enyu anditi mataure mazita da kuti muchinzwe kuti munovaziva here mavaziva vochitungana vochionesana vochinyatsohudzana 0714024553 kwaedza kusiya inonzi makuru 1 ande panapa bhuru number 1 hautauri zita waiziya kujoi kwatiri kuenda dhiya kunzwisisa mitemo yauchanotevedzera iwe ndichakurukura negurukota rekuchengetedzwa kwenyika vatichengetedze susu vanogona rudo nekuti tiri vashoma mufunge right ndo bhuru redu number 1 ndo bhuru redu number 1 amusiveru 0714 024 553 vakunonga hanzi DJ Command Aleck Musuki Mira di Aleck Musuki Alice Musuki hanzi ndimtambi tina chijemwa hanzi ndi Aleck Musuki 0714 024 553 menationa hanzi ndimtambi uyu yakati bhuru number 1 Joy Commander bhuru number 1 Aleck Musuki right vanongo Aleck Musuki bhuru redu ratinaro bhuru iri kai rashedzwa panapa nerimwe bhuru kuti ndiye wandiri kuda iye right bhuru number 2 Anderton chero uchida kumukira ungavati kudo omai naya mai chero uchida kumukira ungavati kudo okwete aiwa kwete ndo bhuru rechipiri marizive hanzi ndi obvious Mutani miratoni Sandra uri kutumira miratoni hanzi bhuru number 2 haunzwe manje hanzi ndido hanzi ndipinjisi hanzi ni Howard Pinjis
Megatone. Burreji tundi anyway. Did the gift a mood? And the marking was. And the sugar. And the Howard the Pinges. 26 minutes. Past 7. Rechipiri OV Fasanjo ukakwaza vatereri mese muri tu. Right, OV ndotanga newe. Kwaza atereri makadi zvenyu. Fasanjo. Yeah. Andi wakati urida obvious. Urida mchindo. Yeah. Why wakati uda yebu? Yeah, uyu ndibhuru wangu chai. Pane zvatoita zvatinosangana tichiwirira. Apa manje apasi pekuwirira ndeka. Apa ndepekuudzana. Yeah, ichokwadi. Uda kumuonese. Yeah, tinoonesana. Uda kumuonesa. Yeah, zvindionesa. Yeah, zvindionesa. Wakashedzwa na obvious panapa wewe. Ichokwadi. Hauna kuvhunduka. Kana handivhunduke. Saka unoda kumudi. Ndinotenda kuti akuziva kuti madhara ake ndapi. Saka kudedza kwaita zveshuwa haana kurasika nekuti arida kudzidza. Saka mudzidzise zvaapa nzvimbo chandingangoda kubvunza ndechekuti auya nepeni nepepa here. Nekuti zvandishataura izvo zvinokosha zvinotobhadharira school fees. Saka unozati pane muimbo wanda ndakaona. Ukamona shomi exactly ainyora ndomuimbo ndakaona anoya nenotebook achinyora pasi akazviziva yeye kuti ari kunosangana nani nevadzidzisi. Saka totanga nani totanga nekambokani chero wataura zvauri kudani kuti alright rega titangire kunoko aberi totange tanga tona zvitangidze tona. Ndi obvious Mutani Fasanjo kana tukudi yaka kana zifudza momba ritenge pizza. Fudza momba ritenge pizza. Kwenye kuborotero muchiita zvepamusoro fudza momba ritenge pizza rinorova shirine rekeni. Kwenye kuborotero muchiita zvepamusoro asi chakakosha rudo. Ritenge pizza rinopa bebi matowe kwenye kuborotero muchiita zvepamusoro fudza momba ritenge pizza rinorova shirine rekeni. Kwenye kuborotero muchiita zvepamusoro asi chakakosha rudo. Mafudza mombe tinoda nekudiwa zvezera yedu pachinambo chepisa tinouraya mbudzi tomona guru nematumbu vakadzi vedu ofara kwazvo. Mafudza mombe tinoda nekudiwa zvezera redu pachinambo chepisa tinouraya mbudzi tomona guru nematumbu vakadzi vedu ofara kwazvo.